The discourse surrounding Colonel Baloyi's situation has, regrettably, been clouded by a politically polarized perceptions. However, a position within the nation's MID was undoubtedly untenable given her considerable compromises. Sanapena mashoko ari kuda panguva ino kuti kwanzi Mini Baloyi over a main threat. Kuri kuonekwa kunzi Mini Baloyi kuuya panguva ino achidismisswa from a position aiwa achinzi ngaaende to the pool. Zvokuda pachena kuti zvigananda zviri kunyatso kuonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga naMini Baloyi vari kunyanya kuvathreatena zvakanyanya zvoita kuti varambe vachivascraper away from their positions. Don't forget subscribe or like or bell icon. BBC inobudanyira chiti chinhu chepaMidlands icho ndicho icho. We saw Temba Mliswa coming after Chiwenga and his wife, telling ED to remove her from the Military Intelligence Department. The ED acted. A few days ago, we saw another Midlands Murakashi, Kode Washona, telling the president to investigate Sangate for failing to finish renovating National Sports Stadium, which is clear that they want him out before because of his stance towards Constitutional Amendment Bill number 3. Who can challenge the Midlands boys? Let's hear your views. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kuti vakomana Midlands vana Muliswa nana Washona, they attacked Mini Baloyi and he was scraped out ku military intelligence. Panguva ino kuonekwa kunzi General Anselm Sanyatwe vanyatso kuzikana kunzi vari against Vision 2030, vari against ma-constitutional amendments. Navo voda kupiwa aiwa another blackmail yavari kupiwa uchinzi aiwa vari kutadza kucomplete the National Sports Stadium, havasi kushanda zviri effective. But tikapinda munhau iyi inoya tikambokurukura tikaonekwa kunzi macontractors vakomana vari kushandapo macompanies ezvigananda, they are delaying the work kuita kuti General Anselm Sanyatwe vagofaiwa. Madevelopments ezviri kuitika munyika yeZimbabwe tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pezviitiko izvi. Kuri kuonekwa kunzi ma-lieutenant ese ari against 2030, they are now being fired one by one. Pena comment section medudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, chata on the bell icon.